tichiposepwa tinotaridza chiti inonzi center for people living with HIV/AIDS. Tichiposepwa tinoti tinogamisira vana vanenge vasina vabereki maorphans vonzi kwedu kuneita maprojects kuti vanokwanisa kuwana accommodation pekugara nekuwana zvokuita kuti akwanise kuzivisawo mari yake kuti anokwanisa kuzvitengera hembe kana bhutsu chaizvaizvo. Uyezve kana tichiposepwa support group that use everyone anenge ari involved, everyone community, anyone with a problem anokwanisa kuuya izoshare and then with isusu kwatoti hamu problem a problem shared is a problem solved. Saka those are my things that make it. Kuvana kubatwa kuvana mwari kurorwa vana vadiki diki vari pasi pe 15 years saka tachiona kuti makangoita ka development kuti mumbo yekuoptika mumbofamba musha kune dzimwe nyaya dzirikuitika dzirungonyudzwa nyudzwa dzevana saka kodzero dzevana hadzinyatsoteedzerwa kuoptika uyezve kana tichiposepwa support group that use everyone anenge ari involved, everyone community, anyone with a problem anokwanisa kuuya izoshare and then with isusu kwatoti hamu problem a problem shared.